Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzomanhoko dzanyasi zuwa rochigumino nhatu mumwedzi uno waMbudzi. Munhau dzanyasi wiki nerichivhayo atoburika mhanduwe airipikicha wachipikichiwa kanaiye Hakainde Hichilema mutungamiriri wenyika yeZambia kuuya kwaita Hakainde Hichilema mhanduwe ukaona papindirana wiki nerewawo bvoziva kuti mhepo iri kuteera sadhaki inenge yasimudzirapo kare ipapa. Wazhinji wanoringa zvinoitika munyika wabva watoti chiregai muone vanhu vekuzambia waye wachakubiwa zvokubiwa zviya pasarudzo dziri kuuya nokuti wachazama kumuvhotera kuti aburitsiwe asi mutsvairiwe wawachaita mhanduwe vanhu vangu vari kuringa zvakaitika kuTanzania vagoringa zvakaitika kuKenya nokuti pasvika wiki neri pese wakatoriwa mapikicha nomutungamiriri wenyika zvinobva zvaita kunyangariwa. Rekai tione sarudzo dzacho dziri kusvika kagore rinouya pakanyangarapo. Rekai tirambe tichiringa ipapa Hichilemayu ati areketa navamunangarwa kuti vari kuitei nokudii asi zvaaurira chaizvo ndo zvatanda izvi. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tinonga takaringa chikunyepai wamunangarwa nyasi vangu vari kutori havo kuita musangano wokuringana sunousu neyo wanoimba ngoma dzochimurenga imi mutungamiriri wenyika mhanduwe. Rekai tirambe takanyarara zvedu tingazotapiwe mukamwa. Mitemo inosarudza mhanduwe kusarudza chaiko inoziva vanhu vokusarudza ipapa nyasi uno kwai Robert Mugabe apuwa bhero apuwa mari yokubhadhara choupinzi yomadhora 300 basi nokubatiwa kwaGaetano zvinodhaka zvisingabvumiwe. Pana kuzviziva kuti zvinoitika izvi kuti munhu ukabatiwa nezvinodhaka zvisingabvumiwe izvozvi wotonzi madhora 300 basi zvakwana. Imi kai vanhu ava rekai tione muchikuziva vamwe wese vari kubatiwa wese vachikaisiwa kure kujeri kure uku. Rekai tione kuti zvichaita sei ipapa. Kugweru kwabatiwa mumwe chiremba Farikai Manjeya kwai Farikai vabatiwa aino mutoriro mhanduwe pakanyangariwa kwai abatiwa ano mutoriro heno vanhu vakamumangarira kuti ari kuseenzesa mutoriro. Rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika papi zvinopera sei. Munhu wachiremba chere mhanduwe ukaona uri chiremba ndiwe unofanira kunge uchinyepa vanhu kuti imi kuregai kubata izvi zvinouraya ndiwe utori pamberi kutanda pakanyangariwa. Rekai tirambe tichiringa idzo dziri mumajeri dziri mumatare. Job Oscar tiri kufara kuti apuwa bhero rozviuru 10 zvomari yemuSouth Africa. Iye pabodzibona tsano achewa Alexander Tima. Rekai tione kuti zvichapera sei kuburitsiwa anenge atonzi aburitsiwa kuti mari yacho ichabhadharwa nani. Tiri kuziva bapa rezvino kuti inenge iri kubhadharwa nani asi rekai titende kuburitsiwa ndokuti nyika dzakarongeka kauku. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. Apawo Trust Bhebhe nevamwe watatu waakabatiwa mhanduwe waba matambo magetsi anorema makirogiramu 42 72 kgs pachirungu kunzvimboyo iNyati. Tikuti vanhu vakakona kumubata idi nokuti vangu vaita kunyangarirwa rume iwavo wakadando. Kwai Magaya agototi haiwa ndagaya mhanduwe chindibuditsai mujere nokuti ndakagarisiwa nguva refu maningi kupfuura yandaifanira kugarisiwa kumapurisa ndiribe kuenda kudare nokutoti ipapa ndiri kuzvidaba zvomunoini. Rekai tione kuti achabvumiwa chere nyaya yacho yaari kureketa iyi kana kuti panenge paribe. Agototi aiwaba mutongi wekudare duku haakatokanganisa kutondiisa kujere kwandiri kuno nokutoti ndaitofanira kugara ndaburitsiwa nonyaya ndagarisa maningi ndiri kumapurisa. Nyika yeZimbabwe nenyika yeZambia dzinohwadza mhanduwe
kwese kureketa kwavanoita kuti tiriwo maAfrica wachituka wachena, wachituka warungu, wachitukawo kuAmerica, wachitukawo kuBritain, mhanya utsamuka mabasi mhandiwe, kwai muromo unozadwa baka nohwizi, ndozviri kundoitika ipapa. Wabva watomhanya kutotsvaka kambani yakanzi Synergy Consulting kuti kwai ndiwe ivabatsire kuti wanhadzire mapepa anodiwa kuti waite gwenya romagetsi paBhatoka. Mhandiwe, mari ichajiwa ipapa nevanhu ivowo kuAmerica wavanotuka maningi ivavo, idi unoita kurwadziwa. Kuno kuti watadza nei kuendawo kuEthiopia wakabva kuwaka dhamu guruguru raori, heno kuti zvirumbotekaira sei, watadza nei kuzviita izvo zviri pachena zvakapusa zvokuti waikona kundoita so zvototanda kutofaya kuno. Rikai tigoona ipapa, tiri kuramba tichindotenda kuti heno mhandiwe, kutenda dzamwakamu dzinenge dzadoka nobewewe. Guta roBulawayo rati vakomana tibatsirewo, taita chirwere chomapundu mamota, mapundu matuzu ari kuitika kumanja, kutsoka iko kumuromo. Kwai munhu anenge agwemana nomunhu anacho akutatapurana chaiko nacho, zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Iyo iri kunzi pachirungu hand, foot and mouth disease, pariba kuziva kuti yatanda sei kana yatandirepi. Rekai tione kuti vanodini ipapo. Caston Mateu atanda mhandiwe kureketa pwito, kureketa kuno agototi kwai mapurisa ngaatore mombe dzevanhu dzinenge dziri kundoritaira dzichitenderera dziri mumugwagwa nokuti dziri kukonzeresa tsaona mugwagwa. Kuti ati aiwaba hurumende ngainhadzire iwake mafenzi mhandiwe okuti mombe dzireke kugopinda mumugwagwa. Aiwaba ari kuda kuti vanhu vatorerwe mombe. Imi vanhu ava nhambera ndo vanotopa vanhu ZANU-PF pfungwa dzokuti ngatiite uyanga hwakaita kudari, tima racho unobva warisaya kuti kohoko riri kudandi. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona apa tsaona iya yakaitika nozuro pana Chiwake pamhandiwe. Paribe chizvino tiri kutorwadziwa fani nokuti mapurisa ati areketa kuti vanhu vachomba nani nokudidi. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi tiri kuramba tinoti mweya yawo izorore murugare. Iko kabhiriji ikako mhandiwe, aiwa kaita kugwarasha vazhinji fani. Magetsi kwai kuhwange abikiwa mamiriyoni mawati churu chibodzi nomakumi manomwe anosere 1078 pachirungu. Apa kuKariba mazana mashanu anoshanu 505 pachirungu. Wakazvimira wegani wari kugaya makumi mashanu nobodzi 51 pachirungu. Kuita pabodzi po churu chibodzi nomazana matanhatu ano makumi matatu nomana omamiriyoni mawati ipapa pai pachirungu 1634 megawatts pachirungu. Aiwa, tikuti zviri nani nanahasa umwe bana hui, chero tiri pekufanana noZambia iri kuita magetsi awa matatu basi pakanyangariwa. Nyasi wakomana wamaWarriors mhandiwe, waita kutsvairisiwa pasi katatu kukabodzi, zvinoita kunyadzisa mhandiwe. Rekai tirege kureketa maningi, tingazoitiwa hwaCharles Mabika hogoreriya hokudzingiwa basa. Toringa dziri kuitika pasi rese ipapa Joseph Karimbwe, mufana anofarira akaenda ichirema maningi, agototi ndinoda kutopindawo kuita MP gore rinouya. Rekai tione nekuti mazuva apfuura ano ari kureketetsa maningi achituka anokushora iye akaenda ichirema iyoyo, asi anenge ari kureketa achechokwadi kamu kamu. Rekai tione kuti achazvikunda cherei izvozvo. Apawo kuSouth Africa imwe mbavha gororo inonzi James Shanik yabatiwa mhandiwe kuti yange yadzimisa zvinhu zvese zvairatidza kuti yakamboita mutsepwede ikabatiwa nomhosva. Kuno wafana wamazuwano wawa wandomuratidza kuti aiwa iwewe uri munhu baiwewe, isusu ndisu wakuru tiri ana mukoma wako. Zvabatiwa zvese zviya pachena bvuu. Tione kuti achasugiwa zvichienda nepapi. Apa izvezvi paWara Tambo paadokerera pakazara vanhu vanga vachiuya kotambira, ivo vanhu vari kuuya kopotera kubva kunyika yePalestine. Tikati
wabedu zvavo watori nevanhu vanokona kuvatambira kudari. Isu taindoita tichiita kuisana Nongwena Mhanduwe, tichipinda imo muna Limpopo Nongwena imomo tichipedzerana yavo vakambotichengeta idi. Regai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi. Apa kwaisiwa bhajeti ropakati pogore kuSouth Africa. Hurumende yeko iri kufara kuti kwaitaita kuti kukwira kwezvinhu kuende pazvikamu 3 basi kubva muzana. Osaya kuti mbana ari kuerenga zvinhu zvakadari nokuti zvinhu makwirire azviri kuita Mhanduwe, peturu, mishonga yokurapiwa, zvikoro zvese zviri kundokwira, magetsi zvese palibe chiri kudzika Mhanduwe kana chiri kukwira nozvikamu izvozvi. Osaya kuti saka mbana ari kuerenga ari kuziva zvinhu kuti zviri kuita zvikamu zvese izvi. Izvo makwirire ari kuita zvinhu zvese zvokuseenzesa zviri zvikamu 10 kubva muzana. Osaya kuti zviri kutekera sei muSouth Africa mo. Namibia yajiwa noSamoa kuragibhi 26-8 pakanyangariwa, pakanyangaritsa apo kureva kuti wari kuenda kuragibhi kuWorld Cup. Ikaiti kuona hedu apawo maNGO kuTanzania pai wari kuhwadziwa, wari kudedzera kuti vanhu vakapfa vakagwarashiwa nomapurisa vanopfuura zviru 5 wakomana palibe chisvino. Regai tione kuti zvinoenda nokupi chaiko. Nigeria kwaiyafunga pokare Mhanduwe yakuti zvatatamboreketa zviya kuti kwai vanhu wakutanda kufundzisiwa norurimi rwamai vachifundzisiwa zvinhu zvese aiwa taakumbozvisiya. Hino kuti wafungei? Nokuti isu takandogara tichifundzisiwa zvese, kuita masvomho, kuita chirungu chaicho waichifundzisiwa noshona Mhanduwe, obva watoziva kuti bvi anoenda apa noshona uchibva wazviziva. Kuno hino kuti washorei ipapa. Mutungamiri wenyika yeChina aramba kuuya kuSouth Africa ati ndimbori bhizi, mundirekererai. Regai tione kuti zvinodini, nekuti wamwe wangu ari kutoringira kuti arambe. Mai mati kufara ikoko. Wari kuita kufara kubva paburika nyaya yacho yekuti ari kuuya unonatsa kuona kutoti wazhinji fani wanovenga South Africa, wanoda kuti South Africa ipfumbure. Regai tione hedu kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai nokuti kwanyasi aiwa tapeta zvirauro isu Mhanduwe. Ndini wenyu Mhanduwe, wonawu.